Eh, nyaya iripo ndeyekuti eh, vamafuka vari kuti Charles yakudare nenyaya yako yekutuka nekuzvidza sabhuku mumusha izvo zvakonzera kuti vamwe vana vemuvhireji vakutevedzere. Ndikandidzokorora sabhuku Mafuka ari kuteedza Charles Maodza kuti uya kudare nenyaya yako yekutuka nekudzidza sabhuku mumusha izvo zvakonzera kuti vamwe vatevedzere maitiro auri kuita mumusha. Saka makorokota fambai nenyaya. Makorokota fambai nenyaya. Wanga uri musi wa 27 September muvillage maitika nhamo maitika rufu muvillage wanga uri musi wa 27 September muvillage maitika rufu saka indaitaura nyaya yebasa kuti vakomana isu kana rufu raitika ndi tofanira kubata basa pachi pamwe chete ndi ndati kumatombo ndashedzera kumatombo kwaenda ndaona kwaenda madhara yangu chete pakaenda ana baba wangu two andi nomwe mukomana kuvillage kwang'andu umwe chete ndobva ndati iyi tsika yakaipa handiti tofanira kubatirana basa tifambe Charles Maodza akabva atsika mumwe wake negumbo sokumbeso ndobva ndati ko ah, ko ini chandatadza chiya nevakomana asi pane zvandatadza Charles Maodza akabva atanga kuti ah, stupid man uri chiko ndokumamisa ibva pano ah, ndobva ndati ah ko ini chandatadza chii zvenhengi zvefocha zvezvanga uchinhengi usaninyore Nhau yako iri kuti ndakatukwa nemukomana nai mukomana. Ini chandotaura chokwadi changu pasina kuti kunyepera munhu, chandoda kuti munzwisise. Isu ndandina mudhara wangu Gaspa Mapuka ari vasekuru Asekuru ava tandakagara pasi nechinja usati chagadzira. Asekuru vanotuma kuna Chabaya kuti endo vandipirwo hwawo hwangu hwandatenga. Shuwa ndakasumuka ndakaenda. Vanga vari kumota sabhuku naChabaya wewe nemumwe mukoma ainzi Tyson. Ndasvika ndabata Chabaya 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 obva acheuka akati kudiwana mudhara gasi pari kuseri kuinja kupi nekuti sabhuku wangu akatenderera obva andikaidzira kuda panapa ndakatokumaka uchazviona ndova ndadzoka ndova ndaenda kuna sekuru vaiva sekuru kwamandituma kwekuya ndasangana nezvakati zvakati zvakati zvaitika sekuru vati a ah, ko pandakutuma pipa muzukuru here ndikati ndizvaitika sekuru Ndiendeni sekuru ayo obva vati aiwa pane mumwe mukomana anga aripo akati aiwa iwe usaende kupi usaende baba rega tiende shobva anodedza uchabaya weuyu obva auya naye sabhuku obva atera kumashure akabata piki yake mumaoko isu tandakagara tandiri four patujini akasvika obva ati iwe muita noise papo Tese varamba takanyarara. Biyangu yaishanya tsoka yake so. Iwe usikunzwa, waibva ndijunga ndichikumwe papi pamanza panapa sabu. Ko chirudzi kwasekuru koma ndikaidzira pandatiza ndaya kuno. Ko chachirudzii papi panapa. Ndakatokumaka uchazviona chete. Uchazviona chete. Nguva iye ndikati ah, ko chii? Ndikutema nepi anga akabata piki yake. Ubva asimudza piki. Yada abva atoisimudza ndonitema naye handa kusumuka kana ita sei but ah kweni muchirudzi parufu kana pakadai so chidai so chirudzi nofuta baba wacho vatoripowo vakandituma vacho zvandiri kutaura izvi inini ndandikuda kupinda pauri iwewe uchiri kurangarira mazuva wavamba nayo wati kudii ndakatumwa naamdharagazi aiwa wati nyatsonditeererai Munyatsondinzwisisa. Mazuva kuimina na baba. Eh, inzwaka. Wati imimi vedare nyatsonditeererai munyatso kundinzwisisa. Kubva panyaya yatatanga kutonga kusvika pane yako iyi. Une yauri kufungidzira kuti hatina kunyatsoiteerera kana kuinzwisisa yatatonga vamutongi usiripo. Aiwa, yese ndikuinzwisisa. Sei wada kuti isu panyaya yako tiinzwisise kudarika zvatatonga? Aiwa, inhau chete kuti munhu ugarawo nechipositoriwo. Kutotituma kuti iyi nyaya yangu ikai kuda kuti munyatso kuinzwisisa nokuti tine nyaya dzatatotonga dzinoratidza kuti ka hatina kudzinzwisisa asi uri kutokumbira manje kuti tichitangira pane yako kunzwisisa. Inhau kuti neida kubatsirwa. Ya, mumwe mutauriro semunhu semunhu zvinhu zvichiri zvitsva. Chinzwa. Ipa vari kutaura kana kutaura. Mumwe mutauriro chenjera kuti unopara mhosva. Iwe hautitume kuti nyatsoinzwisisai nyaya yangu nokuti kutogara kunoka tinenge takatoteerera nyaya dzekuti dzinzwisise. Ndochinhu chekutanga. Chechipiri, wati wewe ndatumwa uku, sabhuku ndiye akatanga. Ndokubva aita zvaakaita, adzoka ndokubva ati imimi nyararai, ndokubva azouya akakubaya nechigumbu, ndokubva atonhonga piki. Akatouya naye kubva kwanga ari. Izvozvo zvese izvozvo pasina nyaya, nokuti uri kuona here nyaya inobatika? Sabhuku ari kuti ndataura mazwa andaitaura kuti zvinhu zvibatike, kuti zvabvira papi, ndoda kuti unzwisise. Iwewo wakatsika shamwari yako, sabhuku ndokubva vaona, ndokubva vatsiura kuti asi ndatadza here kutaura? Ko maitiro yamaita apa aya yarevei? Kureva kuti kana makazotukana zvine pazviri kubvira. Zvako iwe uri kungoratidza kuti sabhuku from nowhere vakangoti munoita noise nyararai, ndokubva vatobva vakujunga nechigumwe, ndokubva vatoenda pavanhonga piki. Izvozvo hazviitiki. Apa zvakaitika izvo baba. Inzwa ka, ndiri kuti inini wanzwa here marondedzero avaita sabhuku kuti mabvira chero dai makazotorwa ipapo handiti? Sabhuku vari kuti vakanga vatsiura nyaya yekutsika munhu negumbo ivo vachitaura, ndokubva vakubvunza kuti ko izvo zvamuri kuita izvi asi ndakanganisa here, zvarevei? Uri kuona here kuti mukuzopindurana manje kunogona kukonzeresa shuwa kuti sabhuku vacho vakurove kana kuti vakubaye nechiguno, but uri kungoti zvakangotanga tangonzi nyararai, ndokubva watoya iwe hauna chawakapindura, mubva manyarara, ndokubva vabva vakubaya nechigumwe, ndokubva wabva ipo hauna kupindura, ndokubva waenda vanhonga piki, vada kutema nepiki. Ipapo ndaida kuti unyatsoti pamuono wakanaka, nokuti inini izvozvoka handifunge kuti zvine zvingaitika pakaungana vanhu usina kupindura, usina chakaipa. Ndikandikujekesera ipapo. Usati wataura iwe, pane mupurisa wamambo anga ari ikoko parudzi pavo anogona kujekesera nyaya iyi. Inonzi. Ndataura tini. Rufu vanofunga vanga vasingazive ndatete vanga vakashaya. Ndakabuda kuseri ndakaona sabhuku achipopotedzana nemunhu. Uyu ndiye sabhuku akupopotedza parufu sei? Ndaka ndamushedza akataura nemurume anonzi Chibota. Akabva naye pana ndikamira pamotikari. Ndakati iwe ndiwe sabhuku ndiri kuita nezi pana kupopotedza nemunhu ndiri parufu. Ndayei. Iwe sabhuku nyaya yako iyi akanzi munhu anondidherera ati nyaya yako iyo kunodherera kachodhererwa nemunhu wemuvhileji mako unoziva kwaanoendeswa munhu iye opiwa chi murango wake. Iwewe wakatadza kusimudza nyaya iyi ndikuya usunga iwe sabhuku. Maviri akaita nyaya iyi. Muchidimbu pakuona kwamakaita kana kuti pakudaidzana makabatei? Tiri kuda mashoko maviri kuna sabhuku, mashoko maviri kumukomana. Ava vanga vakagara vari kuseri kwechinjausi. Ini ndikabudawo paseri pemba ndichiva panga pakamira motikari. Pendikwana uya achibati vachipopotedzana ati ko sabhuku ari kubatiwa apa ndayei vari parufu. Aibatiwa. Aitobatiwa sabhuku. Vaida kukandana neuyu. Ushu. Saka uyu akagara ngauziva kuti ndiani ndikuru ndikazomuziva mushure amhangara. Sabhuku mabuku. Handizve paakaitika chiitiko ichochi zvinozosvika kutadzana neuyu. Mune vamwe here kwamapuka kana kuti vamwe varipo vari muno vanokwanisa kupuraizwa? Ndiani? Ndiani? Hanzi Trimo dance. Chipupuriro chiitiko chikaitika. Mumwe ndiani futi? Mumwe ndiani ari kubvunziwa? Hanzi mumwe ndiani? Pane mumwe here wechitu? Right, ndiani uyu? Right. Mati? Alright. Naye wacho umwe wachoona gawe. Uya chiuya chii chikaitika nhiva. Ina handingatanga munhu ndakawanda kuti tisawo chidakatatoona chandinoda kukwanisa kupupura ndechekuti pandakabva kumatombo pakati mupande nokwana tu tichibuda tichinzi enda kubasa nevakasara basa tadake ndobva rasara chitangirwa kupi ndopakasvika chinzi dzokere kupi kumba ndorasira kutangira sa ndobva tagara saka tage pakati papanozobva nazobuda vana kunotsvaga papano mpaka chicha pasi panyasi panga roita sepanga rokutaura ini ndini ndakazotuma muzukuru ndakata muzukuru pane doranga ndasera anga ndatenga chitozoita tozongofarira pamushongo tabva kumati vasina tiri kupfupira rimwe racho ranga ndatengera zvo ratiwa nomwe munhu yandanaro chino ndibatirwa chabaya mutanzira nhasi mukuru Kurai chete zvikaitika pane zvataura tsvaga munhu ari wrong. Hapana zvavakazoitirana ava manje zvasiuziva kuti vakazoitirana pa. Ngazoita kunzwa. Pane mumwe futi kana muvillage man akaona chiitiko ichi kana kuti akanzwa ari angari pa taurai chinzi kuri ikoko zvino. Kana kuti vakucha kutaura. Yes? Uyo asegara pasi. Eh. Gara pacheya. Awa. Ndiri sekretary wasabhuku. Gara pacheya. Zvakaitika ndezvekuti ini handina zvandakaziva kuti chii chaitika. Ndakazoshedzwa nabhurugana. Kuti ndai pano vakamboita. Waraita gara. Itai pamukagara tsoke. Zvanzi uyai pano ndasvika zvikanzi sabhuku wenyu anga aida kundirwisa. Ndikati chii pano pari pano. Garai zvamakaita. Aya ndouya ari kuseri ari kutaura imi enderera mberi. Ndobva ndati chii chanyanya kunetsa zvanzi sabhuku aida kundirwisa. Ndikati Bheurani kana uine nyaya kokuenda nako unokuziva baba vasabhuku varipo ini sasekretary ndiripo unotishedza tokurukura toonesana. Uyo anokwanisa kubvisa hasha Bheurani. Ndakati kuti haini kana kuri kurwisana kwacho tinorwisana. Munhu wakutaura wanga ainaye wanga wakagara pachithunzi neshamwari yake. Ndakamboedza kumuonesa Bheurani haana kubvisa hasha. Ndikati ah ini handikwanisi kuita but I insist paitika ndandisiko. Asi chidzoka kumashure magari vemuvillage. Vanhu vari muvillage vangu tinofanira kutadza kuita musangano muvillage. Kana waunoudza zvataurwa unochakaneka ndikanzi tine workshop ipi kudzoka nayo kuvillage hatambirike. Totadza kuita musangano muvillage unoperera panzira musangano iwoyo. Takasvika tinomba tikadhonzerwa mabhuku akatorwa nemunhu muvillage. 4 days tichitadza kufamba. Saka zvese izvo Bheurani anorwa shanje dzana sekuru vake vari dziri hama dzasabhuku panyaya isiri yake. Ndatenda kuchakaneka. Aya zojeka yajeka manje. Wakamboonana here navo baba vakakutsiura sekutaura kwavari kuita avo vabva mukutaura? Avo vanotaura shuwa ndini ndakavadedza shuwa izvi zvaitika pana ndadedzwa naGaspa. Ndini ndakavadedza. Shuwa ininiwo ndadedzwawo naGaspa ndatumwa kwandatumiwa. Asi ini pandaenda sabhuku ndanga asina changa anacho akasvika akandisundudzira. Andisundudzira. Tanga wateerera wanzwa here zva mashoko avakakuudza? Ndiwo here? Ndini. Ndati ndiwo here mashoko avakataura avari kutaura vachikutsiura iwewe? Ava vakatonditi sabhuku wavo akuda mari. Ndati iwe iwe uri kuteerera here? Apa handisi kuti upe nhoroondo, uri kuvhundukei? Handisi kuvhunduka. Ndati mashoko avanga vachitaura wanga wakateerera ndiwo here avakakutsiura vachitaura sematauriro avanga vachiita? Aiwa apa wawedzera zvinhu zvacho. Wawedzera zvekuti kudii? Wawedzera zvinhu zvacho kuti Zvekuti kudii? ane against nana sekuru ake kunyepa. Alright. Ah, zvokuti ana against vawedzera asi zvavataura vachiti vakakutsiura vachiti iwe kana uine nyaya nasabhuku tinoenda kuna baba vavo munogara pasi usarambe uchiita nharo iwe ndokubva waramba uri pamberi uchiita hasha ndo mazwa avataura wapati kudii? Aiwa kwenini kutura kwandikuzviita chokwadi chamanini handina kubvira ndamboti nana sekuru vangu ndikaramba kutongwa nana sekuru anditorina. Wakazoendera kwakataurwa nevavo pavaikurairidza kuti chipfava tozoenda kunana baba. Inini ndakatongomirawo semunhu ndandatadza ndida kutemwa nechi nepiki asekuru ndakavaudza ndikati aya kana ari asekuru angu vachanditora muzukuru yakuno muswe kana vanga ndakadhakwa chii chaiitika ndandakangomirirawo papi Patoita rombo rakanaka rekuti iyo iwitness yako kwete yasabhuku. Kana uchinzwisisa nekuti iwe ndiwe ukatovasheedza. Wanyatsonzwa? Ndokubva vakutsiura uri ndiwe wavasheedza. Ndokubva waramba kuteerera munhu akutsiura. Kureva kuti iwewe ndiwe waitoita unhubu. Nokuti avo dai vakaziva kuti iwewe hausi munhu ari pamusoro waitsiurwa here dai wakapfava zvako uchingovapirawo nyaya yako ah ndozvandaitwa so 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 vaikutsiura here ende vatoenderera mberi vachiti ndokubva aramba wapateerera Pamwe pacho nini chokwadi ka. Pamusoro enzwa ungatenda Handina uyu akutaura kuti akushandisa nyaya yekuti ndakadhakwa aziva sei kuti anga akadhakwa kureva kuti zvaaitaura akazviita mukudhakwa zvese kutadza kusaka akatadza ari mukudhakwa sekutaura kwaari kuzviita Ah, ina ndimwe asi ndinototi asekuru vangu ndovanga adhakwa ndinoti pamwe achadzoka unoita se kunditora nana mukoma wavo nana baba vavo seana mukoma wese wavo ndokuwirirana nawo Iwe wabva kunotaura sabhuku vanga vakadhakwa. Pandada kubvunza mukomana pandanzwisisa ndepekuti tiri kuti uyu avari kutaura handika iwitness yemurume uya naye Pari panoda kubvunza ndepekuti vataura ivo vachiti nguva zhinji musangano haipere zvakanaka pakuita zhowe zhowe ichokwadi haa inini baba handigare kumba ndinowanza kuwanda ndati ichokwadi hata vanhu vavo kuti nguva zhinji hatisi kubata baba vekutuka baba asi vanoti nguva zhinji musangano haipere zvakanaka pakuita zhowe zhowe ichokwadi Haa ipapo kumusangana inini kashoma madzimai angu ndovanoenda vanogona kupupurawo Mubvunzo wevatakumane vari kumashure avo. Alright. Madzimai angu ndovanoenda Yachifamba iwewe. Achifamba. Kumashure uko. Vambotaura vai, simukai tinzwe, eh, simukai tinzwe. Mataura imi muchiti nguva zhinji musangano haupere zvakanaka pakuita zhowe zhowe ndizvo manzwira andaita. Panenge pachiitwa zhowe zhowe nani? Nevanhu vemuvhireji. Vanhu vemuvhireji. Hama dzasabhuku dzinotanga asi kune vamwe vanozobudikira. Right, zvakanaka. Pa pa vanhu vari muvhireji kana kuti pahama uyo anenge asipo here? Right, so zvakaita kuti panzo nomwe akaputaura sabhuku sei usingachere guva chiri chikwata chawa. Sabhuku akazopinda nomumwe munhu rega ndikupindure sabhuku. Kana mati sabhuku achere ko mashoko anofambiswa nani? Zvakanaka ndakunzwai. Tati uyu anenge asipo here pachikwata chacho? Vanenge vasipo asi kune shamwari dzavo dzavanozogara matara nokuti ndo hama dzasabhuku ndomasekuru. Kureva kuti ava vanhu vanopusha shamwari dzavo iwe wosara kumashure ndizvamutaura nani? Handinyatsoziva ipa asi hama dzavo vanozotaura mashoko. Alright, amunisha unongedza. Ndoda kuti unge uchipindura mibvunzo. Wataura wega uchiti kumusangano handiwanzi kuenda kunoenda madzimai chikonzero chiri chei? Inini ndinoshanda naTsimurangeti ndotapa zvidhina saka nguva zhinji dzese anenge achindifonera zuva rangu inire off ifriday. Okay. Number 2 ndepekuti pamaiita zhowe zhowe muchitaudzana manga muri pabhawa here kana kuti pachii? Paitika nasabhuku. Ah, pamba parufu. Panga pari parufu. Ndopamaipopotedzana nasabhuku. Pamba parufu. Mutemo unonge uchiti kudii? Kana vanhu vakarovana pasabhuku kana muchipopotedzana nasabhuku parufu. Hayi, inini handike ndonyepo ndikapopota. Handina. Alright. Asi kuti ndiwe ukapopotera? Ini ndikatopopotera chida kutotemwa nepiki nasabhuku. Ndikatoudza wakoma wacho vanin'ina wacho vakati wechimira achauya sekuru wako. Anokupupurira iwewe kuti piki ikazobatiwa ndiani muno akazviona. Aripo vabva mudhara apapo. Aripa ndiye akaona kuda kutemwa kwaitwa nasabhuku. Akatobatiwa sabhuku akatomusa kumba kwake akabatiwa nepiki yacho. Sabhuku. Kundunguru wakutema vanhu chii? Ini handiti. Ndinopiki. Indambotsura kuti akomana tichande. Abereki nyararai. Kuzotora piki. Asi piki wanga wakaibata zvishuwa. Piki nda yanga yatobva kunoshandiswa tichiti ichengetedze ndi. Ndati piki rega tindanoichengetedza because yanga yakumbirwa. Ichinzi ndiye munhu wekukaraga. Ndikati inobiwa handiti. Ndikati tore ndinoichengetedza ndindoendesa kumba kwayo. Ndokubata kwana ndikaita piki kuti ndaizorwisa nepiki. Pakuti Pari papiki zvochiwa anga akabata. Aisabatiwa nachibota sabhuku akabata. Asabhuku. Isu hatisa kutenderera kazhinji. Kana mukaita muvhireji asi ndizvo. Unogona kutsiura munhu wakabata demo. Hazvitendeso kuti dare rakabatiwa demo. Nokuti rinenge riripo. Mapanzwa imwe nyaya yacho kwaiti. Imi mobva makurumidza ndimi zvikai mobva mati kunoku musati maipedza kumusha. Hezvo mai mama vakadhakwa mai zvakare panhamo. Akudhakwa ndandisina. Aiwa. Kana mai vakasimudza ruoko Vana madzimai asabhuke kacho mukomana. Wawe madzimai angu. Uda kupupurira murume. Chatoda kuti isisi mupupure ndezvakaitika chiitiko chamhangarwa murume wenyu mukachionawo here kana mukachinzwa muchidii vachitaura pamusoro ini pakaitika chiitiko ichi sevanhu vakadzi nevarume hatigari pamwe chete saka hapana chamunoziva orit okay kana kuri kurarama kwamukuita muvhileji kwamunenge kuchisimudzwa nasabhuku munozotaura zvinhu kutaura nyaya iyi chete kuti makahwirei arufu Gaspar. Changamire. Akahwireko panhamo vanhu vari mubvunzo rubvunzo. Ah, hapana kuri wakaishe. Kungotadza kutaura kutaura kwavanhu vachete asi dai pakanga papasika pakanga pakanga pasina pasi mhanya kunesita kumbe vakati tigare pasi natora nhau yavo. Famba ndono masa kuti kana yazona sai kubasa ndonoti ingafamba sei. Imi muri ani nani imimi? Asekuru vangu chaivo. Asekuru nemuzukuru. Uri mwana wehanzvadzi. Ini ndakaroorwa kumba kwavo madzimai vangu achitaura mimachisa. Alright, makaroora muzukuru wavo. Regai tibva tangoripedza zvichida tine makesi akawanda ada kupinda. Kazhinji tinenge ichi kana masabhuku vari mumaruwa umu ndoziso ramambo. Saka kana kazhinji vachinge vapa instruction yekuti zvakati ngazviitwe munofanira kuteedzera. Hakuna sabhuku atakumbonzwa kunzi akachera guva kutobata piki hazvina basa kuti nezera raari kuti takafanana tine makore akafanana saka ngaabate piki. Asi nyembe dzaapa ari dzekuti asabhuku apa basa ane chiremera chasabhuku chekuti anoita zvese imi muchiteerera saka hamufaniri kuzozvidza sabhuku nenda kuti tine makore akafanana hazvitenderwe izvozvo zvikunzwika sabhuku sabhuku anoda kukudzwa anoda ruremekedzo zvikunzwika chandinozobuda chete inyaya yekutiwo sabhuku wacho atizoziva kuti anombomwa here pamwe anga kamwira pamwe anga kadaiwo pamwe piki iyoyo nechigumbu pamwe akatombokuzama kana kuda kumboedza kuti hapana achaziva because vese vati achitovapupure dzimwe nedzinguva vari kutya kupupura kana kuti vataure chokwadi chakadi chakaitika but iwewe ukama hwenyu kuda kuti murambe makadii makabatana zviri kunzwika izobata huku yekubatira sabhuku wako zviri kunzwika ingotsvaga 10 dollars yaunozobata iwo upe mugare makadi makabatana zve zvazvitaurwa naadzimai vako kuti pagariro tichazomushedza sabhuku tozoona kuti makagara sei kana pane matambudziko tokubatsirai eh, asi nda kuti pasati papera masvondo mairi ndakunzwa kuti wamubata hukuyo yaenda chekutanga ndechekutangisisa ndotsvaga nhamba dzekuwindo ndotsvaga kana wangu ari padhuze unoona kumuudza eh, because ndakurerutsira ndaipange ndatokuwanisa kuchee kuti masabhuku azviti asi ndakurerutsira kuti iwewe ita kuti mubatane nasabhuku eh, saka chibata huku iyo yekuteta kuna sabhuku handiti kana wauya naye bva watongoti tivatambise izvo tivazati tapedza nezvazvo mangwana moramba makadi makabatana ah, nhasi pakai singazuva vabereki vangu vandierawo chibuda ipanze kutaura nawo kana zvichida sekuti takurerutsira murambe mune ukama hwakanaka nasabhuku hazvina kunaka zvekudhonzana mudariro handiti aiwa iwega izwa changamire vatonga nditi ukuda kuti changamire vaende vachikutaurira iwe kuti aiwa iwe chingobvisa tendera zichete kuti sabhuku wako akazodhakiwawo zvakuda zvawangonzira changamire zvapera zvapera ipapo patotaura kuti mukuru anotaurwa zvakati zvakati zvatopera usazotaura futi iwe kana changamire wataura.